Ndinokuchingamidza zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe, zvizukuru zvatovera. Tiri kumaruva enyika yedunhu reHwange rural district, kumavirira kwenyika yeZimbabwe. Tiri kuvaka avanoti pachingezi next generation of African villages. Tiri kuvaka anonzi pachingezi maprototype, ndozvichange zvakaita Zimbabwe kumakore anokwana 10 neanotevera. Zvamuri kuona panapa ndo maruzevha zvaachanga akaita mune ramangwana. Tane izuva rechitatu tiri panapa tichivaka kitchen inova ndio imba yekubikira nekutendarira. Zvino basa riri kushanda, vezviturumbutura mafemo tiri kushanda papinda simbi. Matrusts edu anobopa marata apo chamira manje amarata. Izvi zvefloor befooting zvezvosara hazvo zvoitwa, but chidene chacho chaita sei chavepo. Tiri kuona maruva edu ari kuvandudzwa nevagari vemumaruva imomo. Kare vanhu vachinge vachimbotarisa vanoti madhona ekunze kwenyika, mazuva ano takutarisa ivo vemuno vanoti vene kuti vasimudze nyika. Tiri kuona zviri kubatsira nyika yeZimbabwe nekuti hatisi kurasikirwa nemari yekunze, uyezve tiri kucreata mabasa munzvimbo. Mukatarisa so munotoona vanhu vari kushanda panapa. Tiri kugadzira mabasa akanga bhenge asipo munyika yeZimbabwe, ari kuwanikwa mumaruva. Taakuona kuti maruva akapuhwa nguva nemukana nehurumende, tinotokwanisa kukunda vacho vanonzi vakanga vachigara vachitungamira mukuwandutsa upfumi. Saka tiri kuona zvakanaka kuti vana veZimbabwe vari kupuhwa mukana. But chasara manje pane chinhu chidiki chasara. Zvimwe zvese zvakanaka zvakatenderwa nehurumende kuti tibatirane pamwe chete. Pane chinhu 1 chasara: rutsigiro runobva kuvana veZimbabwe. Ndo rwaita rushomanana. Kana muchashanya kuendawo kuVictoria Falls, kana muchaenda kana kuChobe kuBotswana, kana kuZambia, kana kuHwange National Park, aiwa kushanyirai muchiona vafana vari kuvaka nyika, vari kuvandutsa upfumi hwenyika yeZimbabwe. Svikai muchivapawo, muchivapa kana musina kana chouviri, asi kana mashoko enyu neminamato yenyu yakanaka chaizvo. Tokuonai mauya muchikurudzira vana veZimbabwe vari kuvaka nyika. Zita rangu ndinonzi Taku, ndiri kuHwange, Lanyula Cultural Village. Ndatenda.